munomu mune munhu ari kurihwa kugara mahara ende ari kufunga kuti hatisi kumuziva. baba Tencen, ndiri kutoziva kuti motaurani. Ungandidi? Matanga uri kutamba naHarare. Ungandidi? Rujararo. Fine. Iwe naHarare ka ndimi kukonzeresa. Harare mufesi wangu ende tirikuzama kutobatana ndabaya. Tikakuona unaye uchifamba naye tokusaidzira imbwa. Uku kwanzi kune mbwawo uya kuno. Iwe what? Vai waruda kuti paradzanisa, vai waruda kuti rumisa nembwa, taita sei? Havasi kuda kuti tambe tese ende havasi kuda kuti tiwirirane. Kuhindawa taita sei? Ashas, but chimbomira unatsondudza ndiwa ndipinza tsekwende udai. Masvingo imbwa dzi. Onda garira. Guys, muzitora wrong, taronga kuti batana. Haunzwi, andambokuudza iro risafamba naye. Iwe nharo, wona twawapo api manje? Musoro pasi, hauteereri. Now? But Tencen, siye munaruda runyararo manim, kurisei. Hello. Dikutaura dari, wati baba Ted said. Ndikubate kuti kuda kurika kugara. Uri mboko, vapfana munodherera sere. Tenga tuita koko. Vanodimura ishe, vanoshetera nerangai urai.